alge chiri kutsva. Hi guys, how are you? Ndakuratidzai kuti kumusha kune nzara yakaita sei. Matsviro ari kuita chibage. Chararama chacho chiri kutsva. Chiri kudyiwa nemujuru. Mujuru uri kudya chibage. Mvura haisi kunaya. Pakatoipa. Vari diaspora zivai zvekutumira vabereki chikafu. Ende tichaita rimwe gore futi tichitumira. Chibage chiri kudyiwa nemakonye. Nemakonye anodya chibage. Saka chasara chacho nezuva chiri kudyiwa nemakonye. It's so sad. As you can see. Makonye ari kudya ari kupedza. Ichi chatumbuka. Asi chiri kudyiwa. Kumusha kune nzara homa. Toshanda tichitumira vabereki chikafu. Toshandira chibage. Chibage chakanaka. Changa chararama asi chiri kudyiwa nemakonye. Zvirota hapana chinobuda ipapa.